Muri Zimbabwe mama viva vawendi. That is what I thought pandatanga kuona video. Ndo ndazofunga kuti mama V ndewe maskidze. But pane imwe question yabva ringa musoro mangu. Ini ndabva ndazvibvunza kuti muno muZimbabwe tine ma TikTokers mangani anogona ene mazita avo ndianani. Iri kupi? TikTok is your boy what you think about. Guys, I literally spent 12 hours in school apa TikTok ndichitsvaga ma TikTokers ari muno muZimbabwe. Panga ndichitsvaga apa ndasingangotsvagi vanhu vane ma followers chete. Ndandichitowana chiro vamwe vanhu vasina ma followers asi vanotogona. Saka video ranhasi muchanakidzwa because ndanyasa kutora mukaka we TikTok. Mfambisa kana yeme ndanete napo kumundu nzakure akuzi kuri kungopota pasera kungoti nzve nekutodzoka yeme kusangwe kwakwenda kutya ina ausatya handi atifambe yeme kwakazara kwendeka rumwe nenyoka ndakudzokera ayo kim chinzwa haudzokereka ndakupa maruska kwese kwatiri kusvika ndechingokupa maruska ndasva kwatiri kuenda sekuru Matsanga munosotigoneredza mukutsanadza musingasvikira oyo Famba, uya. Uya, handika uya. Uya. Tomboti takupai 3 billion. Munokwanise. Tukuti takakupai 3 billion. Tinokwanisa. Mira munzo zvandoda kuti. Tomboti takupai 3 billion. Ndikuti tomboti takupai 3 billion. Iri kupi mari yacho? Ozi mimi mungangoya mchindivhunza iri kupi? Ndikuti ndinozvikwanisa zvese. Ndikuti ndipe mari. No, isiri va news. Twakoziya kuti azvina basa neni iri kupi? Toziya ndikuti mukutondinonodza iri kupi kwamariwe? Tukuti tomboti vaini chipo udzirana baba tipano asi melindera Merinda kamwana Crispin wekuti mwana Crispin mwana Crispin Merinda uya Crispin mwana kuroda uya kubva kumurume manimi vanai ndiyo kampani yacho ndobva na Crispin kai Pamsore magadiana ndika mwana kacho kakura wena uri right indi right Tutarana baba bana bakuta vasikukuziya kanose ndiwe Merinda akauyiva mwana wa Crispin akura ndiye akatiza murume aminonzi murume iwe nemurume ndinenge akatiza iwe ndowasoni murume ndowasa alright zviripo kune vanhu vaigara vachindibvunza vachiti mufana wako anonzi Prince Wagling ari kupi. Rega ndikudze Prince Wagling izvezvi ane TikTok inopisa ndo video rake randakuda kuplaya next but ndisati ndari playa next ndoda kumbokudzei kuti kune brand rinonzi Hasta Shots. Hasta Shots ndo yakashuta mapicture esa yamuri kuona pascreen ane quality ka chero vane mawedding vane maroro vane mapati amana there's a lot of stuff saka imimi vada kuzonzwisa pamusoro peHasta Shots tibatei paWhatsApp mongoti ndakuona paYouTube ndotozoti muchaisirwa maprize akadzika kukunda munhu wese muno muZimbabwe. Talk is your boy what you think I'm back again with another dope exclusive video. Saka madambo noti maZimbabwenzi mangana ndadhura dambo kanda dhura iri mbona ronongwa ne maZimbabwenzi mangani iri dhura right miremona pakashata oya vana sitomboda mari pakashata pakapresa tibora kuti maZimbabwenzi mangana nda mari ivideo ngoma wanga atachitamba ivida nachikumbura rangari mkoma mire mukuita seo mkoma musadaro ayewa musadaro mana musadaro mkoma wangu chi mira ivideo kan mkoma wangu ivideo mkoma wangu ivideo mkoma wangu chiko ona ivideo mire kudaro mana mkoma wangu ona ivideo kan ndiripa video mkoma wangu mire mkoma wangu musadaro mana ewa chiko kwakutera ndukurova mva mkoma wangu chiko definitely chiko mkoma wangu chiko mkoma wangu sauna ari mujeri vamwe isusu tane ma 20 years tirimo saka tangoto tinokumbira wakadzi hatina wana kujeri kunoko mari takukumbira wakadzi tanzwa tangana vanhu hatinawo
tapedza kunzwa zvevakadzi kudhara tatongotiwa kana muchikwanisa mungotipawo vakadzi tirimo mujeri. Ndozvinhu zvamuda kuzama kutaura mhuri yeZimbabwe. Kana kuti motipawo futi maguchi motipawo maperfume Christmas yasvika tauda kuti marisense. Muda kutowandura zvinhu zvakanaka kudaiwo muri mujeri muri musungwa kai. Ati maperfume kana tichinetsa ngawangotibuditse. Uda buda sei kweyo neMhosva? Bosi tikazofira futi tirimo mujeri umu hanzi chasungwa pasi chasungwa kudenga tozira futi kudenga totosungwa Abraham tomuona sei. Koimba mukapara Mhosva maiti zvichapera sei ipapo? Toda hanzi chasungwa pasi chasungwa kudenga tikaenda kudenga futi tofira mujeri tonyimwa futi vakadzi kudenga hanzi panga muri pasi musina vakadzi handichasungwa pasi chasungwa kudenga saka tiringokumbirawo kana muchitinzwisisawo tinodawo futi tatakubuda tauda ma-GD6 motipa wana ma-30,000 pamunhu. Baba muri nomawo here mukati hamisi makutopengeswa nejeri nomawo handisini nomawo. Alright baba ibva yenyu ipapo tatozviona makutopengeswa nejeri. Saka tingotiwo kana mazobuda panze muvaudza kuti vakomana vari mukati zvavari kukumbirawo machicken in every week atisimboda kana kakawanda. Takunzwai baba takunzwai chibva yenyu ipapo. Kurwadziwa tiri mukati. Tazvinzwa chibvai endai. Zvotanzosvika chicheswa mvura. Tati endai baba. Chirimiswa ukati chade. Iwe. Torima zvatisingadyi. Tokuwedzera makore ibva ipapo. Torimiswa zvatisingadyi. Alright, thank you. Alright. Tirikuda kana ngoma. Yes. I don't think vanhu vari kutokopera zvakakwana. Because inini ndiri Zimsec yerudo. Ndiri Cambridge yerudo. Isusu rudo ruri panapa. Zoti ndechitokumbira kana kuti hurumende vate vachikopera ati vanhu vachiuya for maseminars vachitora manotes. Because inini nemunhu wangu tinodanana. Wedha kacho kakainzi nasi panoda munhu ndianogondana flow sendi flow. Tendora baby. Apo wauya. Baby, ingakudzokera. Love you icho. Tozoonana. Toonana kudiko. Umbrella ndiyangu. Kwenda ukafuga ivuti kuita seko. Neo baby. Wangu muridzi umbrella ndiyangu. Ndiweshe. Ndipeiwa umbrella yangu mudhara ndibai. Kwenda ukafuga iyo. Kwenda ukafuga iyo umbrella. Iyo baby zvino. Tenga yako baby kuita seko. Uda kuita sei umbrella yangu. Saka ndikufana kuenda ndichiti chapu mvura mwe ndakatenga umbrella. Ini ndoifara enda. Hauna umbrella. Ndipei kana umbrella yangu mudhara. Ndinobhoka seko ndipowa umbrella yangu. Ndosaka pandozofungawo ex wangu ini. Ex wangu aindiitira zvimwe zvinhu zvese aindipa umbrella kana kunaya mahudi aindipawo ndipfeka. Murufunga ex wenyu umbrella. Ewe kuna kutonga utora zvine musungu ex wangu umbrella yangu. Chibaya uende untengerwa umbrella yacho na ex wako. Sawa kutonditora. Chiureka chikazara musoro menyezvo zvinongo chindikombeya nema ex ako ini. Nekuti ini ndina umbrella yangu yawo una umbrella. Chienda uchinayo. Enda. Zimusoro. Ex wako kuita sei? Ndozikanwa paindaneti nekurera maceleb sama saka nhasi tikuifanira kunorera Enzo Aisha panza ari mumoto ralevels rakaita viral saka this time ndikurera Enzo Aisha ndofunga muri saiti ndokumbirawo kushuta video rangu ndobo ndoda Enzo Aisha zviri semko ndirambokurera isamba makagera vhudzi rimwe like ramane mashort log amaya kona chi uyu ndi Enzo Light sura kana wakwara kusura but ndi Enzo Light asiri Enzo cheche Hasta hauna kware light bo team rangu bo maita ba apa ndarera sama mahara ayo ndikufara wagona wauya atandikawedhaka kumana ndikufara samanje chete ndikupfekedzwa kusvika Bustop manjezi boza dangonodzima gasi zine kutongogesa samakombo unomaona pakone papa paisi aya bonozitana nepafoni kana wasvika alright cheese andana mari transport anachi andana mari kombi boza ndiko netaze anondipa kukupa mari transport alright mina ndimbokubvunza saka pese paunofanira kuuya wewe ndofana kupa mari transport ati aiwa hazviziri zvengoti nhasi ndangotiyawo apa hazvinosiyana nekukicha ka ndakutokicha ka ndikukicha musikana wangu because pese paunoenda ndinongokupa mari transport aiwa ndizvo zviri kurevazvo ndizvo zviri kutorevazvo because handifanira kupa mari pese handifanira kupa mari pese kwakutokicha ka aiwa watourezvo baby ndiwega rungodzamwa but hapana chikutomutsamwisa aiwa ndatsamwere aiwa hapana aiwa hure kanzi musikana wako aiwa alright iyo kana ukuramba kutonzi ureka chienda timboona kuti hausihure ndisakupe mari timboona kuti tinosvika ku kuti handifanira kupa mari pese aiwa handifanira kupa mari munhu ndaine mari transport
Saka wakutondibhadharisa inde ukusha wakutondibhadharisa. Munozoti pamwe ndawanzira serei last chance mundinetsa nje kuti mukaona tichi $5 zina senda nayo andika $5 ndingotsvaga kule vangu wane utangono rwa super andika ndakutsvaka imwe question wane kupesera makatererera nesekuru kutarisana nesekuru akatererera makatererero alright rungotsvagawo munhu wani andika munhu wani anotosenga nechirungu munhu wani anokwanisa kuseka nechirungu otora $5 zirape ande shawa serious ande Let's don't run up. Hapa mandigonera hapa manja. Bari 5 ka? Hapa 5 mandibamba mandonzira uye revive uyione. Ya. Ngozi sese tukuzanza shoko chetu ziri mbible. Ngozi zvakanaka zvene zvanzi muchazviona asi amuzivi. Saka kungofilfila chete mashoko embible. Saka ndisotokwanisa kana kuhimwe. Aiwa tangoti tisese shoko tikakupai mukamwa mai shoko rawo tochinja kuti zvakanaka muchazviona mozvidya. Aunota against Bible va. Saka yase manje. Andi kurwara mko. Wachema manje. Wara ni mai wako manje. Ine ndikurwara zvokuti kana anorwara akauya akandona ndichirwara anoti uya kurwara. Ndikurwadziwa. Ine mukandona ndikapora ka I promise kudoswa. Handite futi. Andangudza ndapora handite futi. Kwati zvino ndikunzwa kuvaliwa ndoda togara mudishi rine mvura je. Sikinda basa mabvunza mazita ako nemanesi kuti sikinga ngezvinhu ikushayirwa zita. Inofana ungonzi hokoyo. Type yakakurova kai. Inofana ungonzi hokoyo. Jeko! Chiko! Chi! Maria ndari muningi umekaenda kupi shona tikaseve $2 gore rese here baba Jeko. Baba Jeko ka? Sorry my ruji. Saka hepete Christmas ndinodzwana kupi? Chinzwa handi kuzoti sekuru nesi vakandipa mari yekurimisa kutenge mbeu mafertilizer gejo nekupa vacharima. Ndakutongoriska. Guys, sezvo ndakudzai video rino ndichitanga kuti muchanakidzwa mukutoona vanana frets nana manyesoona vanhu vese vanga vachibuda panapa. Saka amana izvozvi ndoda ngokufungidza kuti vasina kusubscribe musazokanganika kubaya icho chisubscribe cheredi nekubaya chibhero kuti murambe amana ndikukutsvagirai content chionai manje zvamuchaitwa nayaya good vibes naAllen. Ngatioi. Saka wakutodya. But you wanted it a good date, right? And then I come here, you said it's a date. It's a dating. And then you wapindura rezvo ndakuza nasana mbodya undibvunza kuti unondideka kuti and you have to. Saka iwe waifana kupindura iwe hatinombodzitaura pafoni hatinombodzitaura here. But ndakutodya bcause iwo zvakuti iwo ndichambofunga ndozvokukunyimisa chikafu chandika I can't order for someone ari kufunga. What are you thinking? Kungana uri kufunga kundiramba ndakutengera. What if kusangane kusina chikafu then if that was the case? I'm coming for a date. I dress up. What dress up? Those are usually dress up wagona but ukwa uskudya. I can't order for something munhu ari kuti you think about it. You think about what? Yeah. Ofungoti ndingakutengera chikafu ndinodya. Iwe uchiti urula umbofunga. Kufunga under my foot. Kuomani. In fact chenda. Yatoime program totangira ipapo we start from there. Izvozvi nevasautaure totaure vapatasiya petoona mabviro wataura vekauta mvaita kunonoka iye akunonoka ari kupi asi ari kuuya wani katikazika tema yatagara pano atisarachiita zvauri kuita wani abatiri manje anomvaita kubva dhilia icho kwachiwana icho chikuhanda chiri paheja wachiwana chikundindisebera asi anga achinyepa kuti aundindisebera padhuze newe asi uri kunyara asikane saka unayatsogara kupi iwe ndogara asane kusaidewe unongondinakidza anga achiuya inoda kuenda kumbai sikeraka zvakanaka una haundindisebera padhuze siberaka
Waneta nekurarama here mudikani wangu, waneta nekutambura here pasi pezuva, kana waneta nekurarama ifa uye kuno zorora murugare mochari dzinowanika kumasvingo, ifa ihama dzadiwa kuno kumochari kwandinoshanda tinobata makasitoma zvakanaka zvine udzamu, tinokuchengetedzera mushelfu mukasiketi makanaka ende unotonhorera zvekuti unochiviwa kana nevapenyu vanoti dai vari iwe. Ifa ihama vadikani, chero ukanzwa nzara usadya, mirira ufe uye kuno kuzorora murugare mochari kwatinobata makasitoma zvakanaka, kwatinobata zvituna zvakanaka, uya kuno kuzorora murugare mocharizi. Ifa hama mudikani, ifa iyi kana ukaona usina chinokuuraya uya kuno utenge tambo dzakasimba dziri affordable dzinotangira papondo chaiyo. Inini ndinoda kufa sinyaya yekuti ndinoshayiwa kuti ndiani anozobata makasitoma zimabatira ndinoita makasitoma. Ifa iyi hama vadikani, ifa imuye kunoku zorora murugare mocharizi, tinokugezesawo chena tokupfekedza suti yewaiti. Just imagine wakarova all white, baba wakazvambarara hako wakasimaila uri mumochari, nyangwe kudenga ngirozi dzinokuchiva. Zorora murugare mocharizi, ifa iyi hama vadikani, ifa iyi ndinongoti kwamuri thank you. Ndatopa Coca-Cola izvezvi nditosvika. Taunere tuwasara. Taunere Salisbury tuwasara. Timiro ndatopa Coca-Cola izvezvi. Ndipetele mama. Baba msazopfurire kapa Coca-Cola. Aya sister muskwenda mimi. Alright. Yeah. Amana. Sai. Ndona ya mama. Usandishungurudzire mwana wangu. Andidi kwasha anonetsa senge mosquito anhu akurara wazvinzwa. Accept kurambwa. Uri munhu rudziko asingade kurambwa iwe. Don't deport me for saying this, but I feel like Americans eat like they have free healthcare. Is it true? So, unotofunga kuti nemagatsi kumahombe uchawana rudo rwechokwadi. Kungoiwarorwa vasikana wotoziva kuti yakuuya yoga nguva dzayawakuda payawakudira. Azvizi izvozvo zvinoita namo navana mai, azvizi izvo zvinoita namo. Kuno kugwa kwekrisimasi takaita nezuro takatozozvidiscover late kuti foni yasabhuku yakanga yakarasa date. Mantendi yanonoka baba. Muhomwe tachoboka baba. Ndipeiwa dhora baba. Tinokumbirawo malike namafollow like. Atina edu ruoko runopa asi tinongochemawo kwamuri kuti mutibatsirewo neruoko runopa. Tokumbirawo mafollow like. Atina edu ruoko runopa. Ama musakangana subscribe nambokudzai nekukomenta nekulike. Izvo futi ndiani ari next. Ya izvo zvindoda kutaridza ibhiwa zhira. Ndichikusiya nchinda kumafaro che kumafaro kupinda ene kuno. Ndira kusiridza mota pamberi apa. Pamburi. Akoyedza ndiri. Aiyo. Chiri kuneza. Chiri kuneza ibaba. Hapana. Aiyo. Ndikusiya nchinda kupi kwewe. Ndikusiya nchinda kupi. Ndikusiya nchinda. Buruka mota. Ndikusiya nchinda kupi. Pana ndikumboenda izi. Ngati chiburuka itisi. Ndikushika ndikusiya nchinda kupi. Mira ndikuvhurira. Ndikusiya nchinda kupi. Mami mota unoenda kuku. Aiwa ndira kusiridza muri. Saka ndinoenda kana toilet. Ndinoenda kupalita. Ndisiya zve. Ndira kutora makinyi. Ai kavedu we. Zvacho. Auni drama iwewe. Hauna mazoero kundibodisa. Apa kutakwa ndakatakwa zvangu. Asiri isamba ke. Ndipe sadza rangu ranazona. Ndinambobika sadzeni. Wakandisira mari muriwo. Hando unondisira mari muriwo. Wakangorikuda ukatobudzoka manje. Saka ino waida kuti nditesa. Ndozvandakatika izvozvo. Takazongoita ketchup. Ketchup. Saka chiita ketchup chikafu. Iwo unoziva kuti une murume wana ndizvo.
Ukasandiitira iwo madana unozoitira. Mari yacho ndineiona pekutenga kuita madana. Ngwavha baby. Ndongova kunani kwakandiurere. Ndongova kunani. Saka ndoita sei? Sandibata idya chikafu chako ichi. Dya chikafu chako ndo chikafu chinodyiwa nevarume vose. Samba here nenyaya. Varume vasingachengeti vakadzi vanofanira kudya chingwa nesamba. Uda kudya chikafu chatengwa nemari ipi? Yabvepi wakanyepa pawakabuda nezuro manero. Kukadhakana mari daga. Taswera naro zuva iri. Rega iripise ndokuti inayo mvura iyi. Rapisa zuva gore novaro vese vachafa tikasara toga. Yezo. Izvozvo handi zvinozikanwa naMwari. Muri kuona ndakabate here mbiajeri? Wakabatei? Ipitsa yasi mataiuzisi. Munenge muchitira line up mahure isi tichita line up yemombe mukuonera umana. Tataimo. Saite line up yemahure yokumana. Tai line up yemombe. Munaka. Those chakuchengetedza izvo. Good morning on Power FM. Hello. Hello. Morning, how are you, sir? I'm good, Tilda. How are you? Diddy boy, Suzu, please go ahead with your comment. Why do you say that? Ebo, mani bo. Icho goguro. Uchandida. Icho wadi. Mani bo akamsati masvika mumoto. Mutsvage vamwe. Zvamira sei? Handitsvage vamwe. Varikuudza zvega sei? Akashaya na mabreaks apo. Unoita sei ndara? Zvakamira sei? Ndane bhebhi rangu ka. Muri kungonongedzera kaunge munhu ari kushopera. Zvakamira sei? Mambudza mukoma nemotikari kamumbudziso driver mota. Mambudza mukoma nemotikari haizivi here. Mota yaanongoziva. Tika ndinofana kumudzidzisa mota. Ayo usapusika. Ndinofana kumudzidzisa mota utosvika uchinongedzera ndiri mutsvage. Unonyatsondisiya. Nachitoni mbodhiraivhawo kakura. Maini nchero chino ndikakuzivaika ima hamusi motaka. Yesu. Ungoswana kugudubudza mawindi ewani. Maswera sei? Ndaswera maswera. Ndandoti zvimazvizwe here kuti zvaitika kwana baba Philipi. Hazi kwaidini? Ungachitonetsana. Mai Philipi na baba Philipi. Mai Philipi zvayo baba Philipi anga ati kuna Mai Philipi. Mai Philipi ndinoda kuenda toilet. Mai Philipi kuti enda yenyu. Baba Philipi kuti okay ndakwenda hotere nechishu. Kuti handicho kutoilet. Ayo chitoti ega ndindotere naro bamwe apreswa. Aswa sotora tishu. Ochitotera pai netishu riyari. Kusvika mutoilet. Baba Philipi enda netishu. Baba Philipi akati pinda naro. Kwakupinda. Imagine munhu hiro unoitawo nini tsime yemunhu mutoilet kozipinda. Uri busy nemai yelobhoni unokwana vanhu vanobhadharira skills uite uri busy kutenga doro panapa vana vanana mari yechikafu mjareyo saka tinokuda kuti sokuti vana vanobhadharirwa nechikoro neyo ayongana ndondovari vanobhadharwa nebhimu iwo uri mupenyu ndakapaini Iwewe yangu yellow bond ndikapika akandoka tape kangu manje kana akaka kangu ngatingoroya maswap kuita sezvo save atopa nefoni yellow bond unoona kupi yellow bond rakadai unogara kupi chikofu ndogara kwachikwanyi kwachikwanyi unozoya nebebi rangu bo ndokuchaka bo aiwa save ora tipo wanaka save ora bo ndazofunga. I'm pregnant. You're what? I'm saying I'm pregnant. For who? Who's the father of the baby? For you! Iwangu. But we're best friends. Do you remember that day? What's the pagels here? But who's on them guys one? Mukazi? I've got a wife. I've got a wife. Okay, so what? Oh, please. Wanachi, you've got a boyfriend, right? Yeah, I have a boyfriend. So let's just pin it on him. Are you serious? The child will be black.
ndakanzi nevanhu ndagadzira vhidhiyo rematiktokers ndisina kutaura magic vanhu vanenge vachitwa nzi ndaita favor manje amagic andikwanisi kumaplay izvezvi because amagic haasi maskits. Magic anonyanya kuita zvemajuwet emasong, saka ndakamaplaya panapa mavhidhios ake ndogona kurohwa necopyright yemasong anenge achiplaya mubackground. Saka izvezvi ndakuda kutaridzai futi shamwari yamagic. Unotomboziva here kuti basa iri remumbare takatoriitirawo interview tikatobvunzawo kuti makamboshanda here, how many years of experience. Ndozokunzwa mumwe munhu achiti it's not a professional job. Iwe Alright guys, thank you for watching. Musakangane zita rechannel renyu Hasta PV ende nyore mucomment section. Ndoda kupindura macomments enyu mese. Inini hapana comment yandisingapinduri. Chero munhu andituka, chero munhu anakidzwa futi. Mana guys, inini ndokudai nemoyo wese.